particulars magazine. Bakery rongenzwe. Oh, ningiri ma particulars. I've got mine, mama. Ndikuwedzere mwana. Aiwa, chikanda kupigira. Tinokona. Kwa muchusira asumune mboparo. Ndokuisira. Basi. Ndazviona kuti wewe ga uriwo Hovhiyo chai. Aiwa, wakapitwa neHovhiyo nemakuyo zve. Ndachifunga. Ilia. Chongo chatofunga ipo mabachi. Mulundu kwa. Kona imali. Mati director kuti endai makadai monoenda ku right. Moenda ku right. Taenda ku right tadzoka futi. Ndamavaita sei? Tadzoka futi pano.